pamusoro ichangamiri ini ndinoitwa Rutendo Bini. Chifu inini ndaneta nekufambira nyaya yemurume akagara apa. Gore rapera ndanga ndiri panapa ndichitaura kuti ndichikumbira kuti mundibatsirewo kuti abve pamunda munda wandakasirwa nababa wangu. Nanhasi haasi kubva, anongobvuma chete. Patakapedza dare last year takabva tatongoita musangano nanamukoma wangu wanga wari panapa, akabva atoudziwa kunzi shamwari tokumbirawo kuti uite sei, usuduruke ubve. Akabvuma anditi but nanhasi angoripo haasi kuda kubva. Ndakutoshera nekuti ndoita sei. Rutendo Bina. Alright. Can I need to go in a judgment of that? Right. Do I judgment you monitor application for eviction? What is the missing of court? With application for eviction. Maybe court or some message of court. Yes, that's what can I buy any judgment? They use that judgment with application for eviction. Where we put to a message of court. Okay. Nashiri. Usikana hata tozo zizako. Shada undi. Ndururani. Saka Ndururani esa Mutemo. Because that's not good on the decision. You can't have no court judgment. You are supposed to appeal against that judgment. Then appeal against that judgment. Can I overturn? Can I uphold the High Court? No. Time actually we to appeal. You got to lapse. So what does it mean? It means the decision given in this court is still binding. Sakachabudiwa ku effect a judgment. So the next stage if we effect a judgment is with the application for eviction using the judgment that over where this one is shared. Look at the flower. No. I mean, Kwamveri. Okay. I remember that's here. Even the little flower later now the remember the master about 2 3 I think. What are you teaching? Mukomana. Ndakasara ndendeke. Like anyway, let's go and do that. Judgment no Not even judgment. For the same piece of land. Stand it was some point. Because you have to worry about some point. We are in a one very. We didn't want some point. This is what we are saying. This is kind of standing. My fail to do some point. And this immediately but like we have it. Kuzi yanyaya kuti umwakasanga Rwanda nenyaya kuti munhu ana locus yekutanga chimutonga kana kuti asei kuti andiswe kwake. Saka ini kana pamburudzo kuti uyu parutaura stand parutaura ndo pane stand yake ndepei musakupanya handiti rabasa renyu rekuti make sure kuti munhu ngabve panzvimbo pasiri pake. Like